Hazvina kumira mushe ende hazvina kutozombopera mushe kuzvishavane President Emerson Mnangagwa nemukomana uyo tenderpreneur Wicknell Chivayo. Pane zvinhu zvakawanda zvanga zviri kuitika pazvishavane apapa, but isusu tine zvinhu zvatanotisa kuti tione kuti chichiri kumbonyatsoitika, because inini mazira andoita akomana ukaona munhu akusvika pakugara this way akagara napresident, there is something wrong. Zvinenge zvichiitika munogona kutadza kuzviona, because one thing inini chandakanotisa ndikaona tine mavice president asi ndakamboona kana any photo ravice president Constantine Chiwenga or vice president Kempo Mohadi vakagara magariro akadai soya. Kozoita vamwe vanhu vanotorespectika varimo. Last time mumwe munhu ndakaona achiita zvoke zoiti izvozvo it was kudata gwerei, ndiwo motakaona vanotogara vakaita kufadaya vari paside na President Mnangagwa. What exactly is the meaning of this? Because even my auxiliary Mnangagwa chaiva tisatakamboona any photo ravo vakagara vakaita kutsveyama. What kind of disrespect is that? Ndo yamunoti ipi iyoyi magariro akadai so munoona ukada kutarisa chief even iwe mudaro ane vanhu vakawanda hatisatamboona kana one munhu achigara magariro iwaya. Tinoona vakawanda ana Mudha ana Matuke vakutoti vatori more important than this young man, but kana munhu akugara zvakadai so izvi ndekupi kuri kunangwa senyika? Ndaigadziriswe nyaya itaurwe tigatizive kuti ndeipi iri kuitwa iyika. I feel sorry kune vanhu vakaita sana Niki Mangwana. Wezi Niki Mangwana akambobuda akachitaura kuti Zaki Majeto neevidence against this Chivayo thing achasungwa, Chivayo zvazodai so this that what blah blah accuracy whatever, achitaura composition akawanda, and I was like we are kutotamba, he is playing games because he doesn't know kuti vanhu vanonyatsoparesta sei. The funny thing chinonyautika ndechekudai so ukaiswa mugovernment yaya Mnangagwa pane tone vamwe vanhu vekuti havabatwe so vekuti touch not my anointed one, so zvekutoti vanhu vazhinji vakatonyura nenyaya yekuda kubata vanhu vaMnangagwa ivavo, because auzive their relationship kuti iri papi, auzive kuti even iye Mnangagwa wacho ari kubenefita zviri papi. But kutamba vese kuri kuitwa upa Chivayo inangu handichatonzwisiso ini ameno ndokoronga ndichitaurisa, but iwo hautaurisikewo, iwo unotonzwisisa kuti zvingori easy tiexplainereyo mutiudzowo kuti inonzi chii, because kana takambotarisa kunonzi kudherera indoona kuri kunenge kudherera kwacho. Handisi kuti zvangu ari kunyaurerutsa zvekudaro, but onaika imi vanhu vanozvita vanosapota mheno Mnangagwa netimu renchichi, do something before it's too late, because mukomana uyu anonzi Chivayo ane nyaya dzake dzakawanda ende zviri kuitika ipapapa ari kuexposa munhu wenyu. Saka garai maita something, because handizive kuti zvichapera sei ende handichizoti pemune makunyara muchanyara muchipinda pai. Ndatopedza so.